Right, guys, maneru, guys, maneru, akanaka, maswera sei, guys, maneru akanaka, maswera sei, I hope you're okay, mese, maswera boere, I hope you're right. Anyway, ma, sisi wapi? Neighbor yenyu. Guys, did I phone here? Besides na phone. Upane kamera. Alright, mira wakadari report petana ni pano kuranya ye parking. Mira. Tunga kugira hospital kuti tiye ne kamera tumuwe. Chonda kabata phone yangu wala shiwa.
Guys, that's okay, guys. Zvakaoma. Guys, anaenda pahondo pazasa. Kwai chikudaidza kwa polisi. Hey! Mukoma kwai avo inzwa. Mukoma godoni memwe mukoma godoni ko penga pasha. Ko mukazi china kutopenga. Mira mani Maya. Maya wait. Maya. Kamzukuru kangu aka. Mirai. Nai kuvarambire kwai want Maya mboyo alright Maya anouya. Guys, ko kutedza kuti kwai come. Makuto kanga sema oh okay, use this one. Oh, see them here. Oh, take this. Take this. Kwa kune hondo so guys ndakambokudza nyaya yeparking paya zvekuti parogwa parking kapa. Saka zvaitika ndezvekuti anditi mukoma godon pawadzoka kubasa andika mudzimai wavo pawadzoka kubasa mudzimai wavo angachienda kwamene zvamunoti mashadowing aya anomaona saka vabuda vakaperekedza mudzimai wavo handiti vaperekedza mudzimai wavo mota yavenga yakapaka nechepamberi handitika vachidzoka vaona mota yemunext door iri padoo chaipo chaipo ndo paanga ari padoo anomaona saka ivo vauya vakaona kusaidhi kwevava manext door kune parking ndobva vanopaka ikoko saka murumukadzi wauya wanoka ine ndakambotika nakauya mumbondidanaka ndimbowati problem yake ndeichi saka ndopara kuti munhu wenyu uya wamaiti ndotaura naye auya chindai ndikunomubvunza ndikati ko iwewe uri kuita problem kwai ngawabvise mota iyi vanopaka uko iwe mota iyi iri apa ndiyani iri padoi zvikaende yangu ndikati saka iwe uri padoo pavo wani saka vabva kupaka kupi zvikanzi novangafunga kune paki ndikati iwe ndanopaka ikoko saka ndo nyaya ingachinetsa kwanzi kwanzi parking is not allocated. Thank you. Zvandamuudza kuti ndipo pakanyogwa kunzi Gordon. Show me where it's written Gordon here so that you can go and park there. Zvikanzi no, ndikati unojairira vanhu iwe take your car, go and park there. He's going to park here. And zvikanzi are you threatening me? Ndikati you threatened him first. Wakataura pa camera tanzi I want to scratch the car. You said it. We've got you on camera. Vatamubudzira guys, you gave the drama oreko. Zvikanzi vatabudzirwa chikamera. Zvikanzi chikamera iyi. Anomaona chikamera ichi my Bradley ndikanzi saka muri kudita gang up ndikati iwoye nemurume wako wani ini ndiri sister yake adedza sisi vake anomaona because ndikoma kuti ngota zvache ndikati brother nyararai mirai ndipedze naye mukadzi ushu anomaona zvikanzi saka wai muri kushata ndikati shamwari ndogara kuAfrica ndo voice rekuAfrica iro riri this is the voice rekuAfrica zvinodatoya kuzogara panext door paunyatso kugwabhata anomaona zvikanzi I've lived here for 15 years ani chirungu chavo chekuna arimochiziva Anna, hapana vanhu vatukana pamba toziva kuti munoda kupa advice stereki. Mukoma Gordon has stayed here for quite a long time, right? This mate vakatoiripota kupolisi and it's reported police and hakuna vanhu varikutukana but vanhu vanongoonesa mafacts. Toziva kuti munoda cheko kupa but remember kuti munhu ari panapa anogara pano ndiye muridzi wemba. Ndiye munhu watandinaye ipapo.
andika imimi zvinenge zvichiitika kuno kwamungazozvizimo zawo zvinenge zvichiitika kwenyasikana zvimwe ngatipote tichingoskipawo muridzi vanogara pana pari kuziva zviri kuitika ndosaka mavachiti simeli munhu yawauya hanimaona because ndakaita witness kind last time kumapurisa hanimaona ndakaita mbiri ndikati me I stay in Africa Africa this is the voices that we use yes we use this voice in Africa yes hanimaona murume wacho apedzera putika nokuseka kati who are you ndikati I am the sister abva putika nokuseka amukazosveda ngoti akuti ngoti kuna kumagoto don't you know uda kudzima don't delete these ones akuti kuna kuti kuna mukoma goto I don't want to talk to you because I'm being arrogant. I'll talk to your sister. I'll talk to you. But you also, my sister, you are also arrogant. When you come here and you find somebody who's parked first in front of anybody's door, right? Ajnabasa, you can park anywhere that you want. There's no problem with that. Shikanzi ndoda kumudedzera mapurisa because tati ndaundedza mapurisa takamira iko kesi yakaripota kudhara vakatopiwa mapepa nepolisi kuti siyanai nemunhu nemunhu hapana munhu nepaki munhu anopaka panoda ukauya ukaona mota yakapaka apa unosvika upoka unoda saka vaona paka mota yakapaka padho ivo vakapaka kuside kudhore kwavo zvinova kupenga saka ini guys zvotwa chichi dzatowe statement idzo handitika dza statement vamwe vese pana patosura tichingoseka navo wandichito ndiri munhu akatoya pana pakatanga kutomhorisa hello zvinhu zvinotaura zvinyanya ndotozviintroduce zvinext door anoniziya vareba guys mareba anozivi mareba anonifarira pazviere apa iyo gaoda kusada kutifarira kana timiwo guys neighbors from pit of hell right but anyway guys zvezire kwasadza naye havarizivi zvezire kwasadza havarizivi uda kuti tibvunza kuti kwa heichichi kuda kubhula vanhu ruru sizvokubhula zvinhu zvatinenge tichiramba izvozvo apa havana drive through here handizo drive through ndoipi nhai ningikiri handizoziva munoti drive through kusaidi kuno kuti ndeipi maya iwe iwe dress rakanyorova neiwe Maya, what happened? What did you do? Don't laugh. What did you do? What is this? What did you do? Did you pee on your dress? Yes. What did you do? Let's see the paint. Let's see your paint. But the paint is not your one. Wait a second. Okay. All right, guys. Ndikatigarisana nawo zvakanaka iwe mukadzi ngati iwe you stay nice with your neighbors in Africa we greet each other you the jokes ngati we greet each other every day in the morning say hello good morning good afternoon why can you not do the same ramona right hanzi mwana ngavati mwana uyu havati manje havati right now havati right in why guys ndadzoka manje anditika I was talking to the family right now the family anditika vati ndiuye back kuzokuudzai anditika zvananga ndambodzoka ndakuudzai pekutanga paya anditika family now called me again and it family called me we went to ndikati chiuya imujoine ka live mutaure zvikanza takaomerwa tichiri kutadza and I think arimo mu comment section zvikanzi tichiri kutadza kuti tingataura but sezvandambotaura pakutanga guys it's confirmed anditika cash lips akusisina it's confirmed cash lips akusisina guys the parents are very much flexible because vanoziva kuti ndo pavaitambira zvakafanana neni guys if I'm to pass today my family or if you are listening don't musastop shamwari dzangu kuti dzinditenderedze chindichema ndo vanhu vandaiswera navo ava ndo vanhu vandaitamba navo ndo panga pari paplayground pangu anditika musandistop kuti vanhu vacheme anditika so atisiya anditika atisiya mumwe wedu guys ndofunga munovaziva atisiya ndofunga munovaziva she was just a lovely like they were just a cute couple so tichitovati power couple if you still remember those days tichitovati power couple and stuff like that vanga maya wacho ini munodedza maya apa chionai mudedza maya andina kuzobvunza madays kuti aita sei I couldn't ask that kuti aita sei andakwanisa kubvunza izvo kuti aita sei but chandikuziva inini I don't know what happened but kuswera nezuro patakataura she was okay vanozozviziva kuti ndakataura naye taitaura pafoni stereo manimona saka she was okay angasingaro she never told me kuti akurwara naudi anenge angoita zvozvo zvesudden death animona anenge angoita zvesudden death animona so now I'm here just to say the news and to confirm to you guys Maya hold on use this one inda kuisira kuti uone uko iwe uruda kudzoka uchiona pafoni yandikushandisa ndo musika wakayo kasvikati zvana zvekuna zvirohu indokushunyai
Maya, I'll show you. Use this one. Auntie Mawana. Saka, Koko Milenare, hey, Tendes, at how are you, my brother? How are you? Saka tinongoti kumuri, zvakare, kechitu, ne matambudziko. Panguva inoi, ha? I don't know. I don't have the right words to say because you guys, it's unbelievable because I'm not going to go to kwake. Be makambomona achirwara. Taiti pano. Anzi ndazinzwa ta mami aiwa mami tinozongoteedzerawo zvinodiwa nefamily anditi zvinenge zvatogwa nefamily zvatinoteedzera ini andichiona Maya watch here tinozongoteedzera zvinhu zvinenge zvataurwa nefamily asi chero muchiziva ini muchiziva but did she have kids? Yes, angaine vana vake angaine vana I think 3 angane vana vake 3 I think 2 girls and 1 boy if I'm not mistaken kana 2 boys 1 girl angaine vana vake 3 angane vana vake 3 saka guys what I'm saying is pasi dandaro guys izvo zvindotaura kudai so mangwana mugona kunzwa chinzi simeli vavata amona kuti ndatove mubedroom mangu nechimuzukuru changu ichi ndo matovata muno ndo mubedroom medu muno matuku chijamba ino go and jump there anga chingojamba pamusoro pembedha chingoita muzerere ndo mubedroom medu muno tatoti jump there jump ikoko saka mona saka moto wachinzi mangwana sisimeli havana kumuka zvinoitika iwo wanga uri kutukana nevanhu iwo wanga uri kutuka munhu yeye wabva kundituka kuti wabva kudii guys life is too short gone are the days ekusora tichitukana tichibvamburana tichiita 3 kids 2 boys and 1 girl alright anomaona tichitukana chita sei zvakasara zvazvo yasikana zvakasara ishi uyu anokuvaro iwe ndambokui handakuzai maona kaajamba ndizvokudaro ajamba zvokudaro okay sorry baby sorry iye mwana wangu andaindotamba naye ndongoresa mwana nekurera mwana wedu musiyemerere mwana wobhuti wangu sorry right saka guys ndozvaitika indinoda ngoti guys vatinenge takatadzana navo vanhu guys you don't need to be said tinoda kumirira kuti ndii sorry iwe wega kana uchida unongoregerera munhu and life is you just know kuti life is too short and you go on neupenyu nyaya dzekusora uchibvumbura vanhu idzi muchidini guys one day unozozvidemba kuti patichandaituka munhu uya pasisina zi anomaona munhu apasisina let's spread love not hatred guys kudandana kupedza nguva chero ukaita mari yakawanda sei chero ukaita zvinhu zvakakura sei chero ukaita zimba rakakura sei chero ukaita chii guys asi pakupera kwegemu rachona tinongozopinda 6 feet down tese hakuna munhu anozombonzi akwira nemanera kuinda kudenga kuti adai tese tinongotoinda chii tinotongoenda 6 feet down nosaka ndiri kuti kutaurirana kupedza nguva kwakwe tasai mona kuti munhu ana kurwara cash lips ana kurwara hanzi how old is Maya ane 4 hanzi ane 4 anomaona Maya ane 4 ngatidzidzei kugara zvakanaka she was a lovely person yes she was and yanga iri shamwari yazuva zvokudaro zvokutodaro life is going to bring wolf it is going to bring wolf keep quiet yaine wolf push keep quiet if you don't want the wolf to come keep quiet leave my phone no go to your iPad take your iPad or take this one yes take that one by the way ichi chimunichi yes use that one use that one saka ndo nyaya yacho anenge achimbochemera anga atsvaga kukoka musodzi nokuti pasina chinobuda anomaona saka ndo zviripo guys ndo zviripo pane hanzi ndakati a lady chingwe she was one of us here on social media for a long time kubva kudhara from long time anditi maona kwanzi nyera dzaimwana unosungwa anosungira kuchemera achizvidake kuzvichemera hanzi adya uyu chipleti chake chatopedza chirapo icho adya kuda kunetsa zvake anoona saka ameno guys ndo nyaya iripo ndo stara isikamwana aro rokunzi cash lips asi ainzi memo but pafacebook aishandisa siri kuti mamiti she was chiedza chuma chiedza she was not iwo unoziva you know
You know ziva, you know. Even one the mom just pandabva palife papa one chitaura kuti ko zviri kufamba sei ko news dzamataura nezvazvikanzi no. I think pangoitawo family yange sati audzwa yese, but ndo pazvanga zvatoitika ipo paya. Hanzi makamaka zvigumarini zvepwere zvimai akwarisa kudzara man. The problem is I love kids ona ndoda vana plus vanondifarira saka chii chakutona kunge ndizera racho papa ndikadamboitwa wrestling chitwa sei izvo zvindakatsikwa tsikwa zvanenge ndichitoitwa. Is Maya autistic? No, she's not. She's not. Why? She's not. I think nyaya yelingo yelanguage kuti kumba kunotagwa shona kuchikoro kunotagwa English nechi ndo zvingomu, but anototaura zvakanaka zvoti munotonzwa totomunzwa kuti chi anoona. So yeah guys, ndo nyaya yanga ichingoripo tichingotaurawo. Anyway, ini ndongoti let's preach love, let's not preach hatred, and let's not preach hatred. Kufa kuvhaira kwake wakabata mabhege Gucci muso kana zuva rakwana vanongosara vachigovana vapenyu, hazvina kwazvoenda zviya guys. Kana chero kazi driver zimota rinengei zvongosara zviya vachitogwirana iwo nengwa totongotopinda makofini akafanana guys tichitoinda. Hapana chinonzi kwai wazoshamisira nekuti kufa guys. Ndisamzvina paupenyu chaipo inini handigoni kufairira munhu. Inini that's me I am. Munoziva kuti guys ndindoremerwa chero kuti ndiburise ina ndizivi chitongoti vanhu tinosiyana. Ini ndoremerwa guys chero kuti nditi honai like ka life I feel ndenchifila like ndenchifila like ndikuita show off nekuti Mwari wakandiblessa neizvizvi showing ko munhu asina anondifollowa anonzwa sei. Anmona ndechitoti munhu asina ari kundifollowa ndabuda ndichiflaunta this and that and this and that ko anotondida nemwoyo wese ari pano asina ndichichinya kudaro ndichiti anonzwa sei. Wait Maya, Hoover is coming. Watch your laptop on iPad. Anmona ndinenge ndichingofila that kuti handizivi. Amen. Saka kuvhairana kupedza nguva kwake guys, kuvhairana kupedza time. Ngatingove vanhu vamwe chita nerudo. Chaunacho uchishoma chaunacho share neumwe munhu guys. It does not hurt to share with other people. Hazvishamisi because zvinhu tichangosiya. Zvinhu zvatichangosiya. Yes Priscilla Chiunda. Hazvimboshamisi zvazviya. Ini ndinofila somehow Priscilla meno ndinozgona ndinonzwa kushandanzi nimitu nyangwe neni mishando ndo kuti ameno zvandongofila so maybe ndini ndongowa kuti hazvisi kunyatsoita hazviiti nechidaro by all means tinge tichingove pasame level tese chingori zvokuti ukanitaza unongoona kuti takangofanana apa ingataza kuti takangofanana apa ndozvandei ndichingoda tifile because indeed we are equal pamberi paMwari. Zvizvo zvokuti kwai ozodai zvozodai ina ndioni zvine dhiristerekini guys zvokusura tichivhairirana nazvo nokusura kutoundurana 24/7 kwandiri hangu it's no big deal guys. Hazvina dhiri shashe because life is too short ndochokwadi. Ende munhu iye anenge achitukwa mangwana chaichaiye akanzi afuma akafa unorwadziwa still. Chero dai wanga kamumaka sei unotorwadziwa kuti atoenda. Anmani hanzi endai naye Maya kwa no. Iwe make iwe uda kuti DBS rangu risvibe yokwana iwe milimeo. Hanzi block this person. Okay, mirai ndimuone. Which person? Hapana munhu apa which person? Wakutaura takambloka udhara. Ndiye panto nemamonitor sitting spirit nandozoti ndiri munhu wepasi ndiri murombo ndoshaura kuti vapfumi vanenge vachitotsvaga kuzomonitawo zvinenge zviri pano monitawo sine ghost sure why. Isi tiri varombo hatinawo isu. Tina kana chinhu isu pano page rinorendere varombo guys. Muzvizive panapa. Tina isu makambondoona koini nai Phoebe. Mwana manisering spirit ndotsvaga kodongora kuti kuvarombo kuti nezveiona vapfumi kwagara kuvapfumi koko varombo votisiyewo tiri kuvarombo vapfumi taizvo kuvapfumi isu varombo motiregawo tiri kuvarombo. That way we balance the equation. We balance the equation. Shamise, what is kutuka? Shamise, what is kutuka? What is kutuka? Shamise, if you can elaborate to me. I'm shocked and I'm surprised because I think we are just having a discussion. Tungotaura ndina mbona patukwa munhu isusu pana patituke tinongotaura
tinongotaura. Ana ndeipi? Right guys. Chokwadi zvinoradza ngatazane rudo tichiri vapenyu. Chokwadi. Who passed away? She was one of us here on social media. She was a friend, she was a sister, she was a cousin. Ndichona cousin yake imwe iripa comment section yapinda manje apa. Anditika so vana ndo vandanga kufunga. Vana but anyway vanhu ngavacheme family ngaicheme netariro. Celebrate life yake. Celebrate her life, guys. She lived her life, though it was cut short and it was unexpected. Because zviri nani pamunhu anongomboona kuti atambura muchitoti ide Mwari vachimuzorodza kwete kungofuma uchingonzi just like that musina kuzvitarisira zvorwadza. It will take time for the kids and the relatives around her to recover, but it is what it is. Life, guys. Life, no one. So yeah, ndizvozvo guys. I think kune vasingamuzivi, I will post her pictures so that you know her, because now it's the consent of the family, right? So teachers will post a picture yake so that I see you, the family, I see you in the comment section video, ndipewo ka picture rakanaka scan so that those who doesn't know her vamuzive kuti cheme pamwe chete. Andichika ndikandire ku WhatsApp kwangu the picture so that vasingamuzivi, because ndogona notora angu riri pa WhatsApp yake, but I know kuti ku page kwako kune mama pictures chaicho wakanyatsonaka. Okay, Shami, so all right. And Jiga. Christine, why is it Nanguvai? Exactly, maybe some number of Wamuka say Nasi, SMA jury, one of the ladies, Unum Ziva, Cash Lips, Umunum UK. One of you guys, I don't see Cash Lips. Those are really things I say, guys. Those are English chingore. Send home some days ago. Pa WhatsApp. How you want to boy? I guess I'm baby Christine. I got a monomanti islau. Disho. When's go slow? When's go chico? I got away. No. Alright. So guys, me I'm going to Sangana Mangana Friday. Nanjimburunga that she said changu guys. Nanjimburunga she passed on my Taylor. She passed on. Mangana big town mangana into Birmingham. Kuslaw. Mangana into Birmingham mangwana. Yeah, I wanna see meju. Yeah, I wanna see we do a pen of social media. Yeah, memo. Yeah. Marakudana vanhu vake guys. God is calling his people. Marakudedza vanhu vake kuti uyai tinde, uyai kumusha. Kana radamwa zita rikadamwa, haurambe kudaira. Hanzi rakanyorwa mubhuku, rikanyorwa ridzimwe, unotodedzwa kunzi nguva yangu yakwana mwanangu. Kungoti maindiro edu ndo akasiyana guys. Vamwe vanofane tsaona dzemurodhi, umwe anongorara kutodza kumuka, umwe anorwara chaiko zvokutodaro, umwe anorwara zvishoma zvokuti anotori kafa, motofunga kuti munhu ari kafa, obva azongoshaya, umwe anofa achibayiwa nebanga, umwe anofa nemagetsi, umwe anofa achishutwa nepfuti, zvinongoreva vanhu zvakasiyana siyana. Kwai havisi mukumboitekwa naRu. Ndiri kungokiya ndichingotenderera ndichingoona vanhu sha. Ndakatozvigarira ini kutogara chako toti go, kugara kuti flow chaiko. Kutogara kuti flow chaiko. Saka meno guys, mugare makazati rufu guri kuende garai makagadzirira guys. Garai makagadzirira rufu ririko, garai makagadzirira. Garai makagadzirira guys rufu ririko. Arina date and arudzebera and atizimi sine nguva. Asi chokwadi chiripo ndechekuti one way or the other we will all go back home. Hands ivu kuivu, dust to dust. Shamisi wakaadmit waita senzi pneumonia. Oh sorry, uri kupi? Uri ku hospital ipi? Undibate kuseri. Anzo vari save vanenge vari mazano vari ku Blockville. Vanenge vari ku Blockville. Avunza vari ku Blockville. Saka vakafona kuna tsano vavo mukoma kodze kuti ndodai ndobva ndati andisati ndakuda zvokutaura. Let me remove this. Asana ndada zvokutaura. Saka the present moment this ngiri. Mira. Ish, mwana ni flu. Wait. Wanna dress?
Kwa mwana chirungu ndarika. Ndodo unogona chirungu ere iwe. Iwe unodarikwa nemwana uyu chirungu ndodo. Kwa skin, maskini yangu mazana sikutomboglowa. Mazana sikutomboglowa wena. Andaka nafuta kana chinya. Andaka nchikudzai kuti skin yanga nisina yeye pachai natural yakashatira. Ndoka nchikudzai wani nchikudzai kuti mafuta kuti yakadai. Zvino ini nekuda zvimari guys ndokutengesa ose mafuta ndokupera. Guys, ndokusara zvangu dololo nisina kana chini. Ndakatomira chabva kumusha. Yes, muchembere mandlovu. Uri mupenyu. Long time singakuoni uri sei? Kwanzi muri kumboita kadrama kekubloka. Anambodrama, antina sandambobloka ini. Andinambobloka. Get well soon my sister undudzoti uri kupi kwacho tutumire vanhu. Vauye kuzokuona. Shamiso. Saka guys ndakwenda tosangana mangwana techita live tiri ku Birmingham. Team Birmingham weekend but kai guys nayo no Birmingham chimbotsvakewo zvepachiposto kana unenge asingaendi kubasa ya pachiposto pachinongonogara so tichimbotaura nyaya tiripo tichimwa doro takagara ipapo Nadine Birmingham team udati kuno guys kuno toboa handikudzei kuno boa hakuna zvokuti kwa unoenda ku sport kunogara pasi kudi guys doro racho ndarinongotengwa ini ndinaroka ndichingotenga doro rangu ka ndichingomwira munomba ngangomwa glass dai tutoya ndovata ndomwana maini at least vanotomwawo saka tongoti glass tese nona tikati glass totovata toti maini ngatimbochinja itimbomwa iri ndinda kuti vanyasovadzidzisa toti 11 tombodai asi unobowa hanzandiko mama Rose kwandoziva iwe kana mukasandinisa ini ndokuziva hanova kunditi zimene ndikuya kuzotora nguva dzakatoenda ndeani magiwa yakutengesa Jeki mamwe mainkiti ndakatozvitarisa izvozvo Jeki ndakatozvitarisa izvo pa wati eBay okay ndaitarisa pa inonzi Amazon ndakaisa pa eBay now wait ako ndo downloada app yacho nasingaseso watata downloada because ndaita tsvaga pa uyu ndikashayiwa ndichitega ndichingobikira kuno ndakashayiwa handina hanzi actually safer ndiki mumba especially in diaspora a lot is okay right but guys kuno zvinozonyanya guys kungomuka woita yaunoita kana uchinda paunofana kuenda woenda kwaunenge uchifanira kuenda wodzoka wono researcha zvinhu zvako zvauri kuitawo researcha wodzoka woyamba wotokontinya wotobata foni yako wotoenda noresearcha futi kuti pa laptop wotoresearcha futi wotanga kuti just that guys imi moti kwanzi musaeni swimming costume nenda swimming binonzi pulling socks nenda doswera naro pulling socks iroro nenda doswera naro iroro anmona nenda doswera naro imomo saka tichamwena but kana iri weekend guys ka kwa makazomu support which team ai ndakazofunga kuti ndoda kusupport chiko as Chelsea no Arsenal Chelsea between the two ine just red blue kwa chimboya I down south ini mukasanda ziva kuti down south mimi chireva kupika ini ukatotora nzvimbo ndo pandoziva ndongoziva kuti kuno ku Midlands kuno kune northwest asi handizozivi kuti zvipi zvino handizozivi kwai hamuna mari SIS-MELLY gai ndikutumire mutenge mafuta nditumire zvako nditumire hako ndodo nditumire mafuta kwai yesi kuno boa but you avoid trouble I think that's it down south kunana kunonakidza ko ndakabvako kulanda ndakanakigwa kulanda kunakigwa kuti tine madiaries ako ainakidza kulanda say bye bye say hoyo oyoi Tatumi got 50 stars na sunshine. Say thank you. Sunshine. And what it is? As I wish I knew na Jackie. Chakupa, don't worry, Chakupa one chat recipe wait. Join us support Liverpool. You never walk alone. Liverpool, you're a part to Zapa, blue, you look at it. You got in the song to Manchester City. Got in the song to Manchester City. Why don't teach me how to speak English? Teach this guy how to speak English. He speaks broken English. Yes, yes, broken English. Yes, Ndodo. Yes, Ndodo. Tell him speak. Speak. Good English. English. Yes. Say Ruva. Ufa. Ruva.
Uva. Thank you. Thank you. Ruva. Uva. Ru. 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 Ru akukramba kubira. Ru. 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 Ruba. Uva. Ndodo. No. Say you. I Uva. Stop Soap. talking Bookie. about people. Ndodo. Don't know. Find Fight. content. Donate. Yes. you told him. Say do maybe. Do it, baby. Do maybe. Do it, baby. Do maybe. Baby. Baby. What are you doing, baby? Do maybe. Do that, baby. Hey, do maybe. Baby. Yes, do maybe. Say tariro. I don't know. Tendai. Daddy. Yes, tumelo. I don't know. Tumelo. Now Ufa. Tumelo. Ufa. Say tumelo. You too, Mamu. Muchembere. Rumbi. Mummy. Mevisi. That's just C. Louise. No, Louis. Louise. Shamiso. Say kuda. MC kuda. MC kuda. Kuda. Say MC kuda. Kuda. Savannah. Savannah. Lorraine. No, Mommy. Look at them. Look at them there. No. Look there. Yeah. Say thank you. Thank Savannah. Say Savannah. Say Savannah. Okay, I'm switching off my phone. If you don't want to say that. Say thank you. Thank you. Savannah. Afana. Good. Tambu. Tamu. Tambu Tanya. Tambu. Say tambu. Tamu. Rumbi. Say rumbi. Mommy. Masivanda. And Sada. Sandra. Say Sandra. Maya. Yeah. Say Sandra. Amy. Say Amy. I'm going. I'm leaving you. Say bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, Carol. Bye, Carol. Bye-bye, Phoebe. Bye, Baby. Bye-bye, Gina. Bye, Jana. Bye-bye, Carol. Bye, Carol. Bye-bye, Chieza. Carol, bye, Jessa. Bye-bye, Maka. Bye, Maka. Maka wamgona wena. Bye, Maud. Mine out. Bye, Letty. Bye, Letty. Bye, Letty. Say bye, Letty. Don't behave. Don't talk about people's stories. Say bye-bye. Bye-bye, Paida. Network. Bye-bye, Paida. Bye-bye. Paida. Oh. Kaisi da kwinda tubatana mangwana antika. Anzi bye-bye, Maya nakuda. Anzi bye-bye. Bye. Say bye-bye. Bye-bye. Kuda kamera kungembwa yechirungu. Say oyo.
Hoyo. Ooh. Tell them, hoyo. Oh, yo. Hoyo. Bye. Bye.